time yazofamba kuenda mberi tisati taJani Chigama Jonas Mfeki ndo mhuri dzacho dziripo idzi. 1942 sound yako ari kuvhara ndadaudaro alright saka it's fine. Ndakuchipa announcement kuti vamwe vachipa. Okay, it's fine. One, two. Okay. Tinoda kutenda zvikuru kune vose vauya kusevhisi yasekuru John Jani. Tinokumbira veukama mupinde muno muchapel tive nenguva yekutangira. Tichakumbira veukama tangai kupinda muno, vamwe tozogara paoverflow. Tinoda kutenda. Hatina mushapanyika hatifari kuapano zvinofadza mweya yedu kutsvaka mushaunouya kutsvaka mushaunouya hatina mushapanyika tinoda mushauri kurezita ravo Izayoni unopenya nguva dzose unopenya nguva dzose. Tinoda kutenda zvikuru tinoda kutenda zvikuru pamusoro hama neshamwari isu seOld Mutual Funeral Services tinoti nematambudziko. Ishe wekudenga dai aingakunyaradzai, Ishe wekudenga dai aingakuitirai zvavanoitira shamwari dzavo. Nditenderei nguva ino ndishedze chaplain wauye kuno mberi titangise programu yedu. Tikachatsika yekuuchirirana zvinoita nai. Pamusoro mhuri yekwaJani ndinoti nematambudziko. Masvita inini ndinoitwa Reverend Dr. Lillian.
Ndichakutorai just for this service. Vatiri kuenda navo tichazokusumai kwavari kana vachinge vapinda naika vobva vatibata maoko tiri pamwe chete saizvezvi. Regai titange nekuremekedzana. Ndichatanga nekuremekedza amai vanove midzimai wasekuru Jani. Handina kuvanongedzerwa asi ndinotenda vari pano. Ndevapi gogo? Tinokuremekedzai gogo. We are sorry for your loss. Regai tiremekedze vana, vazukuru mvi kureva ma great grandchildren asekuru Jani muzita raJesu Kristu. Amen. Vana atezvara ndadzidziswa kuti ndeve kwamupeki tinoda kuvaremekedza in a special way yekuvauchira maoko pamwe chete tiuchire vana baba. Tinokuremekedzai vana atezvara, vana amai vemunhu ndana nendoro vekwagwaze. Tinoda kukuremekedzai zvakare mukamwe tiuchire vana mai. Muri yose yekuMethodist Church in Zimbabwe tinokuremekedzai muzita raJesu Kristu. Amen. Tine mhuri yekuGlad Tidings tinokuremekedzai zvakare muzita raJesu Kristu. Amen. Regai ndikumbire Pastor Buhlungu kana ndagona vaswedere kunoku vauye vagare kunoku mufundisi. Tinovauchirira maoko vachiuya kana vari padhuze. Mama vanenge vamboonekwa vari panapa. Yes mama, tinokugamuchirai. Ngativauchirire maoko kusvika vagatsikana. Maybe zvakanaka kana vakabva vanamata. Baba tinokutendai masikati ano nokuti ini ndimi mufudzi webaba muzita ramambo Jesu. Baba shoko renyu kutaura kunyange tikafamba pamupata womvufufu. Baba hatingatye nokuti ini kuyesu tsvimbo yenyu nerudonzo rwenyu zvinotinyaradza. Baba masikati ano pataungana kunembedzemhuri, Baba pataungana chichena, Jehovha tinonamatira kunyaradzwa nemi muzita ramambo Jesu. Baba tinokutendai nokuti zvirokwazvo kunyange izvo Ishe Jesu Kristu mavakaenda kudenga, Baba vakati handikusiyi kunyange ndinoteka muri nega, asi ndichakusiyirai kunyange mweya munyaradzi. Mweya munyaradzi muri pakati pedu kunyange masikati ano tinonamatira kunyaradzwa nemi. Mweya mutsvene muri hama yepedyo pedyo, tinokudai kunyange panguva ino. Baba tinyaradzei chose, nyaradzai hama dzose, nyaradzai gogo Jani Baba muzita ramambo Jesu, nyaradzai vana Baba, nyaradzai vazukuru. Baba tinokutendai nokuti muri pedyo kunyange nesu panguva ino. Tinosuma kunyange programu iyoyi mukati mumaoko enyu Baba muzita ramambo Jesu. Baba tinoshuvira kutungamirirwa nemi Baba, nokuti Jehovha tinoziva kuti basa iri rabatwa ndimi. Baba tinokutendai nenguva yamakatitendera kunyange kuti tive nasekuru kunyange pano panyika nemuzita ramambo Jesu. Baba kune mukatiri kuchema Jehovha, tibatsirei, tibatirire kune izvo zvakanaka, kune idzo ndangariro dzakanaka dzatinadzo nenguva yamakatitendera kuti tive navo pano pasi. Tinokutendai kunyange panguva yemasikati ano nezita ramambo Jesu. Tanga tichionesana nevashoma vemhuri vandamboonana navo tisati tapinda munomu, tikaonesana kuti kunamata ndo kwatichaita. Amen. Saka ichokwadi tiri kunamata, tatenda kuti ndo nzira yakanaka yekuti tisimuke nasekuru panapa kana tanamata naye. Zvino ini ndinotenda kuti kana tichinamata zvakanaka kuti timbotanga tawana scripture yekuverenga tichizopfuurira zvedu mberi. Saizvozvo nditenderei ndiverenge Muparidzi chapter number 6 pavhesi 3.
iyi inonetsa kudana nechirungu, unominyuka ririma handiti ndo Ecclesiastes. Maona kuti inonetsa ka? Saka totambira kushoonawo kuMuparidzi chapter number 6 verse number 3 inobva yati, kana munhu akabereka vana vane 100 akararama makore mazhinji, mazuva makore ake akava mazhinji, asi mweya wake usingagutswi nezvakanaka, uyezve akasavigwa zvakanaka, ndinoti mwana akaberekwa nguva isati yasvika anopfuura iye. Ndichadzokorora pandiri kunyatsoda. Uyezve akasavigwa zvakanaka, ndinoti mwana akaberekwa nguva isati yasvika anopfuura iye. Ngatizviuchirire maoko. Masainzi ekuti sekuru Jani vari kuvigwa zvakanaka taakutoaona. Amen. Ndosaka ndati tizviuchirire maoko kuti tichabacktracka here. Ine hangu maonero anu ndaona unge sekuru vari kuvigwa zvakanaka. Amen. Ndosaka ndati ngatizviuchirirei maoko nekuti hatina kuda kuti sekuru vedu vazofananidzwa nepreterm kana kuti negavamwedzi sezvataurwa nesoko raMwari. Amen. Kuti akasavigwa zvakanaka vaine mhuri yakakura seiri pano. Amen. Tinenge takanganisa, tinenge tavaenzanisa, vanenge vatokundwa nepreterm. Amen. Saka tazviomberera. Amen. Regai ndiverenge Mapisarema chapter number 90 paverse 10. Inoti, mazuva emakore edu anosvika makore 40, kana tiine simba makore 70. Tambozviuchirira handiti? Maoko kuna Jesu. Taakuuchira kutenda Mwari nemakore atakatenderwa nemudikani. Makore akatendwa naakasika imimi neni i70 ndo 40 handiti? 70 ndo 8 handiti? Saka ndati tiuchire Mwari tiuchire maoko kuna Jesu, but ndaona unge zvangoitwa zinenge. Amen. Zvakare maoko kuna Jesu. Makore akatendwa naMwari 70 kuti ari right kuti munhu ararame mudikani akasvika. Zvikanzi kana aine simba anosvika mu80 dzakasvitswa. Kana paraudzirwa toti kudii? Inini ndinomhanyira kumuimbe akaimba kuti nyasha pamusoro penyasha. Amen. Ndosaka ndati maoko kuna Jesu nekuti zvemazviro kwazvo Mwari vakatipa nyasha. Amen. Nemudikani. Icho kwadi hatingarege kurwadziwa. Mazuva kutopindana kwawo bhondi rinenge richiwedzera kusimenta. Saka munhu akazokwachurwa pakati penyu, kukwachuka kwacho kunotirwadzei nekuti bhondi ranga ranyurira. Amen. Saka tiri pano kuti tinyaradzane nemashoko api? Nemashoko anobva kuna Vakorinde vekutanga chapter number 1 verse 3. Inoti, Mwari ngaavongwe ivo baba vaishe wedu Jesu Kristu, Mwari wengoni uye Mwari wekunyaradza kwose. Pandatangira ndepanoti ngaavongwe. Tichivongei tiine musodzi pamatama, tichivonga makore atakararamiswa nemudikani. Amen. Tichivonga kurongedzerwa kwebasa kwatakatarisana nako. Dzimwe hama vaishuva kurongedzera basa rakadai nemutoo uyu, asi vakakoneswa vaudzwa kunzi hama yakayeredzwa necyclone idai. Vamwe vakakoneswa vachinzi hama yakatsva uye mudyo remadota. Saka tinovonga Mwari nekuti akatendera mudikani makore. Tinovonga Mwari nekuti tiri kuviga sekuru vedu mumutoo watinonzwisisa uye watinotenda kuti unotiitira zviri nani. Amen. Tinovonga Mwari nebasa riri kubatwa. Amen. Vamwe vangafunga kuti kuchenjera. Hakusi kuchenjera, Mwari angotipa nyasha. Amen. Pandatsanangura pekuna Vakorinda panonzi Mwari wengoni kureva Mwari wenyasha. Ndidzo dzika nyasha dzatakatotarisana nadzo. Amen. Ukama hwemunhu umwe chete ndo waunganidza tiri boka rakakura kudai. Amen. Tinotoona nyasha dzaMwari. Ndinotenda kuti panovira zuva ranhasi, mangwana nemazuva achauya, panotoimbwa chete. Mazambara hariyo ane runyararo, mazambara hariyo ane runyararo, rudo rwaJesu ndirwo rwatisanganisa, rudo rwaJesu ndirwo rwatisanganisa.
rudo rwaMwari rwatisanganisa. Amen. Kureva kuti masikati ano tinoona Mwari achiramba ari Mwari. Musimba rake guru rashayiwa neumwe chete wedu achinja zviri pano. Amen. Mukunaka kwake kwekuti tagona kurongedzera basa. Munyasha dzake dzemazuva atakararama nekumudikani. Amen. Mukugona kwake kwekuti tatogoneswa kuve pano. Amen. Anoramba ari Mwari. Tine misodzi pamatama vaatsanangurwa kunzi Mwari wekunyaradza kwose. Ichokwadi, ndiani kunyaradza kwakazara. Mashoko ekunyaradzana tingave nawo, asi ane paanoperevera. Chinosvika pakadzikadzika pemwoyo isoko raMwari. Nekumwe kutaura ndiri kukunyengetedzai seboka kuti tinazogona kugamuchira soko raMwari, nekuti ndiro rega rine kunyaradza kwakazara. Ndinofara nekuti Hebrews 4:12 inototi soko raMwari rinoita semunondo unocheka kwose. Rinosvika panoparadzana mongo namabhonzo, kumundangariro nekumufungo womunhu rinosvika. Zvotaura kuti isoko raMwari ringanyangate pfungwa dziri kupishana kuti dzinda remumhuri zvarabviswa pakati pedu tichaita sei. Amen. Soko raMwari ndo rinosvika pamwoyo wakatsemurwa, pamwoyo wakaremerwa. Amen. Saka ichokwadi, ngatinogamuchirai soko raMwari. Parichaparidzwa manheru anhasi, mangwana nemazuva achauya. Ndiro rega rine kunyaradza kwakazara. Hakuna chimwe chinganyaradze munhu chisiri soko raMwari. Mwari vatikomborere vatiitire zvakanaka. Ndinotenda ndakunyengetedzai zvakwana nai. All right, regai ndinamate. Ndasimudza maoko kuremekedza mambo wamadzimambo ishe wamadzishe. Tatenda nemukana wekutora mutumbo yehama kubva panzvimbo ino. Tinotenda nenyasha dzerwendo kubva zvino kusvika tichinosvika pamukova. Tatenda ishe kudenga nekutsvairirwa mugwagwa. Zvisinei nemamiriro akaita kunze. Wedha yakamira mamiriro ayakaita. Ishe yokudenga tinovimba nesimba raMweya Mutsvene kutungamirirwa. Vanotyaira dzimotikari vanoda imi. Rushwa rwaMweya Mutsvene ngaruburukire kwazvo kwazvo kuvarwira nekuvachengeta. Tinokutenda Ishe yokudenga nematare anogarwa basa rakadai richirongo. Ani naani anowana chekutaura pamameetings aya. Rurimi rwake ngarurungwe nesoko renyu imi Mwari, kuti pavanotaura vataure mashoko anounzira nyasha vanonzwa. Basa rigoendeka imwe kudenga mugoramba muchikudzwa. Patichaita body viewing tinosimbiswa nemi. Tinosimbiswa nemi. Tinosimbiswa nemi. Tigonesei tisimbisei munguva dzakadai. Tinokutenda Ishe kudenga nekupfudzira basa iri mberi. Kusvika richinopetwa tariisa muruoko rwenyu. Mweya Mutsvene muri pabasa kutinyaradza. Muzita raJesu Kristu mupenyu akafa akamuka. Amen. Notenda. Thank you so much. Regai ndidzorere mukana uno kuna mem vati directe zvinopfuurira mberi uyezve vachizotizivisa vatiri kuenda navo saizvozvo mazvita. Tiuchire vachiuya. Tinoda kutenda zvikuru, tinoda kutenda neshoko rakanaka ranga riri pakati pedu. Titenderei tipe mufundisi chipo chekuombera. Tinoda kutenda mufundisi neshoko rakanaka ramakoverana nesu. Munguva ino nditenderei ndikumbire umwe chete wemhuri, napaine umwe chete wemhuri asumuke atipewo announcement ingada kuziviswa vanhu kuti kana tichifamba vanhu vachange vachifamba tichifamba sei. Saka ndinokumbirawo umwe chete wemhuri anogona kuuya achitipa madirections uye achatiudza kuti tichikafamba tichibva pano tichange tichifamba sei. So vachiuya tichava nenguva yekuonekana nemudikani wedu. Kana tichinge takuzoita board viewing tinokumbirawo kuti vari muno ndimi munotanga kuzofamba muchiuya kuno mberi tigofamba nepared carpet tichiuya nekuruboshwe rwangu ndokwatinouya naro vari mukati muno. Asi tinokumbirawo kuti veukama ndimi muchazenge muchizopedzisira kuita board viewing. Chakumbira vamwe vese veukama munoramba makagara muri mukati muno. Tichikumbira vamwe vose vachiita. Kana vari muno vapera toenda vari panze. Kana vapedza veukama tozova isu vekupedzisira kuita board viewing. Nditenderei nguva ino ndikuintroducei kumutyairi wedu watichange tichifamba naye. Mutyairi wenyu wamuchange muchifamba naye anoitwa Ivo Madam Shingirai Gavaza, ndo vari kurudyi rwangu, ndo vamuchange muchifamba navo tichienda kunzvimbo kwatichanoradza sekuru. Tichakumbirawo vemhuri muzoti identifyira umwe chete watichange tichizoshanda naye pabasa rose kusvika tichizonoradza sekuru vedu. Tinokumbira kuti ma-instructions achizenge achishandwa navo nevatyairi vedu ange achiuya through that person. Uye ivo kana paine chavanenge vachidawo vanenge vachipiwa through that person. Panze tine bus 65 seater
ratichange tichifamba naro. Tinokumbirawo 65 vanhu vanogara mubhazi. Mutyairi wedu haazofambi kana bhazi riine mastanding passengers, so tinokumbirisa pakurongana kwedu tinge tiri tese takagara tiri mubhazi. Munguva ino nditenderei ndisumudzi wemhuri ape any announcement yaanoda kupa vanhu vose vakagara, tizoziva kuti tichange tichifamba sei kana tichibva pano. Tinoda kutenda. Pamusoro hama neshamwari ndokutendai mose nenguva yamawana kunge muinesu panguva yakaoma kudai. Panguva ine ndinorongo ndati ndinonokei kupinda pane zvanzi nditibate mushana but tinenge tiri kuedza kuti kundei. Ndinotenda hangu kuda vamwe manaiwa tisati tanatsopinda muno mukati, but ndazongonzwa ndichipindapo shoko rekuti tidzidzisane kana pari pakufamba tinofamba sei kubva pano tichienda kwatichanoradzikira sekuru. Urongwa hwatanitinawo ndowekuti sekuru tiri kunovaradzikira kumusha kwamurewa. Tingangoti kubva muno muHarare kusvika pamusha tinofamba just under 90 kilometers naika. Tinosenzesa road yeMutoko road. Kune vanoziva tinodarika pabhora paya, handi munopaona panonzi pabhora. Todarika futi, I think it's about 10 kilometers or so kunosvika panonzi pacross. Tasvika pacross ipapo ndo road yatinoti tikatena nayo kurudyi tichibva kuno kuHarare tinenge takuenda kunonzi kuSt Paul's kana kuti paMusami. Saka zvingangoti tura nyore kune vamwe vanenge vachityaira. Tingangoti patinotena kubuda muroad yeMutoko tichitena right kupinda road yeSt Paul's tinofamba tingangoti 28 kilometers. Tiri mutara iyoyo hatibude mutara. Patinosvika pa 28 kilometers tinenge tasvika pamusha pasekuru Jani. Musha unenge uri kurudyi kwedu panonzi paRecords. Vanorangarira pane balancing rock yamunenge matotarisana nayo inenge iri kurudyi kwenyu, dzinogona kufanana nematombo aya ari pamari, ndo panonzi paRecords. Kuda vanoda kuziva mazita ekurangarira, tikabva pacross toenda paMusami, tikabva paMusami tinosvika panonzi pachigogodza. Tikabva chigogodza kuna vanoziva panonzi pamahohwa. Masitora acho togona kutadza kumaona asi panonzi pamahohwa. Tokufamba tonosvika pa10 off yekukasino. Mukaona 10 off yakanzi Dombo Dzvuku School kana kunonzi kukasino, tinenge tasarirwa ne1 kilometer kubva ipapo. Tobva taramba tiri mutara tosvika tofamba 1 kilometer kubva pa10 off yepaDombo Dzvuku School tobva tasvika pamusha. Ndatenda hangu, I think ndo mafambiro atiri kuita kubva pane nguva ine pano kusvika tasvika kumusha. Mangwana kune vamwe vanogona kunge vachida kuzoteera mangwana. Tinourongwa wekuti sekuru vari kunorara mumba nhasi. Mangwana pane pfungwa dzatanga tinadzo, tanga tisati tanatsosunga kuti tichasumudza here sekuru kuenda navo kuchechi kuSeni kana kuti tichasuta chisungo chipi. Asi vechechi vakati sekuru toda kuti vauye kuchechi. Saka ndinodayira kuti tinoda kufamba neurongwa ihwohwo. Saka tinenge tichifamba kubva kuSeni so that tinokwanisa kubata nguva dzemasikati kuda around 1 kuma12 kuti nge tichienda kumarinda kuitira vamwe vanenge vachida kuzofambawo mushure mekunge taradzika sekuru. Zvinotipa nguva yekuti tabva kumarinda pamwe tinokwanisa kuwanawo chikafu tisati tasumuka. I think ndo mashoko andinawo. All right, thank you. All right. Tinoda kutenda. So pane table iri panze. Pane table iri panze. Kana tichinge after the service tinogona kupfuura nepo tichinyora memories atakava nawo nasekuru. Tinozomakompaila tichivapa semhuri
let's share our memories atakava nawo nemudikani wedu tiri pamemorial table iri panze tichioffer our condolences message. So ngatinyorei tumapepa turipo ipapo twatinozokompaila tichizopa vemhuri mamemories ose atakava nawo nasekuru. Tinoda kutenda. Munguva ino nditenderei tive nenguva yekuonekana nemudikani wedu. So sekutaura kwatichaita chatanga nevari kumashure tichiuya kuno kumberi. Nditenderei ndishedze mufundisi vedu vauye pano mberi. Madam, tokumbirawo kuvhurirwa tive nenguva yekuonekana nemudikani wedu. Akasunungukawo kutiimbira, munogona kutiimbira tive nenguva yekuonekana nemudikani wedu. Pasina kusununguka kuita board viewing, tinobuda nedhora tapinda naro. Vamwe pavanenge vachifamba vachiuya kuno mberi, imimi munenge muchibuda nedhora tapinda naro. Tinoda kutenda. Tinogona hedu kuimbira tive nenguva yekuonekana nasekuru vedu.
本来在这些后头。